Right, muri yeZimbabwe ndadzoka nhasi neupdate yekwanyoka yemabhunu. Zvinhu zviri kunyatsoitika paground iko zvinezvi antori ma1. Ndosaka sekutaura nambozvita ndikati zvimwe zvacho susu tinenge takungonyarara bhozi inyaya yekuti tinenge takutoripa kutopanikawo. Dzimwe nguva tinopererwawo tiri vanhu handiti, but vanhuwo vokuti munenge mune nhingirikini nemunhu at the end of the day tosara tina option kana kuti tingogara tangoonesana zvinenge zvichiitika. But anyway, inini handipedze nguva, handitambise nguva. Kuna vanhu vese vasingade ZANU-PF, garai makalike mavideos angu zilongo mangondona ndauya bhozi ndagara andina tsitsi neZANU-PF. Chaitika kuna nyoka yemabhunu for sure kukoti. Inyaya yacho kunzi kukoti atopinda zvechokwadi according to my sources, apinda kukoti, but kuri kunzonzi nyaya yemadocuments yanga aripo pari kunzi pane chitsotsi chaitika and vanhu vari kublema embassy yeZimbabwe iri muSouth Africa iri kunzi ineka kubika madocuments mabikirwa zvazoitika pavabudisa zita rekuti Jeremiah Masiwa, iro rinonzi izita rekuchechi, harisi zita rake raakaberekwa naro. Saka vari kunzi vangotorawo zita iroro ndo rabva raprindwa panzi. Manje pane nyaya iri kunzi yabva yaendeswa kuInterpol achinzi mukomana akasiya atengesa stand ndobva atiza. Saka tiri kumutsvaga ngaadzoswe kuZimbabwe anosevha nyaya yake, mhosva yake yakasiya aita. Ndo nyaya yanga iri kunyanya kupisa iyoyo koti. But manje unoziva kuti South Africa yasiyana neZimbabwe. Of course munoona kuti Uganda wokuti munogona kutengana kana nana embassy vacho nanani mukaita zvese izvozvo zvamunokwanisa kuita. But paSouth Africa hapazoitwe zvechibalance zvekungorikana nyaya yangonzi zvamatotaura izvozvo kana kuti sematongerwo anoitwa nyaya dzekuZimbabwe mobva matonzi iyoyo yematinge matoronga ndiyo yacho itori bho. Hapazonzwaro nyaya yonzi aiwa zvamataura zvinzwa, ngatimbomira tuongorore nyaya yacho masides ese. Saka zvanzi zvekudzosera munhu kuZimbabwe haisiyo option, hazvisi kuzoitika. Ndo pari kunzi zvatraya kumiswa by all means kuti asadzoserwe kuZimbabwe. Ndo paya patichitaura kuti zvigananda zvikaona kuti uri kuzvinetsa zvinoriska mari yese yazvinenge zvinayo, nekuti zvigananda zvinoziva kuti uyu munhu ndiye ari kutinetsa ende achatidonedza. Ende mukomana anga abvira kudhara achitaura kuti zvigananda tiri kutanga nekubata nevese vakapiwa mota nezvigananda zviri kunzi aiwa tichadzidzosera mota idzodzo. Saka kuchangosara vanhu vechikadzi chete vakapiwa mota, noti vanhu vechirume. Saka ndo nyaya iri kupisa iko zvinezvi, nyaya iri kunetsa, nyaya yanyoka yemabhunu izvezvo. Saka adzokera kurimandi akumbononingirikina vakumirira because nyaya yemadocuments haungomuke wakapuwa madocuments asiri ako okunzi ndiye munhu watiri kuda. Ivo vangonzi vangoprinda vakati ndiye munhu watinoziva according to madocuments anga abudiswa. Saka pari kubvira hama dzinodiwa, pari kupisa. Nyaya iyi kai ndo patinoti mutambo watsvuka ropa, panenge paakuda help, panenge paakuda rubatsiro chairwo kuti vanhu vachiona kuti voita sei vanokwanisa kunge vachibatsira mabatsiriro avo. Because unogona kunge dzimwe nguva iwo uri nhingirikini munoziva backup inongodiwa. Unoziva sometimes maZimbabweans kune vamwe imimi munotoziva kuti munenge mutoriwo manhingirini ari kumberi, moendawo by all means munotraya kunomisawo zvigananda kuti zvisaita sei, zvisapedzere mukomanawo, zvisichatyoredzere mukomanawo. Because vakangwerekana vahwina nyaya iyoyo yavari kuda kuita, zvichatanga kunhanira, zvotanga kuenda kune munhu wese anenge ari too vocal. Ukangoziva uri muSouth Africa unenge wagoshandisirwa iyoyo yekunzi wakasiya wapara mhosva yakadai, so tiri kukutsvaga uya kunoku Interpol iri kutoti zvakati zvakati ende pachanetsa. Saka pakuda kunyatsoongororwa. Ende mwe nyaya yatauda kuti tichitanga kufambira sinzi vanga vakuti tizoripota nyaya yekuInterpol tazodidididi ikaramba yakadaro nyaya yacho yeInterpol yacho tichatanga kupopoterwa zvakanyanya. Ende apa tichaona kuti tichataurawo nemaopposition members vemuSouth Africa kuti guys ndo zvaakuitwa vanhu munomu, vanhu vakushandisirwa ugananda because vanhu vari kushandiswa nekuti havasi kuda bato reZANU-PF. Because of vanhu vari kungobuda vari kutaura kuti tadai pazvangotanga ndo pabva tanga kutsvagwa. Nyaya dzese idzodzo tichadzitaura. Ende wese ari kuita ugananda. Ende kana nyaya yacho kune munhu adya mari yechigananda, izeda uri kuembassy uri kuchichi, vanhu vari kutaura kuti zvoni taakutogadzirira kuuya kuti timbomacha paembassy iyoyo ende muchatoguta mari haidyikike. Mari yenyaya dzepolitics usambofa ukadya. Kana uda kuita izvozvo zvokudya mari dzepolitics idya uchigara kuZimbabwe. Ukangodya uchigara kune imwe nyika yakaita seino yeSouth Africa, zvinhu zvichakuomera ende uchamhanya zviri legendary, uchairutsa. But marutsiro auchazoiita achasara ari marutsiro ane musodzi. Ndo nyaya iri panapa hama dzadiwa yandangoti ndingouya nayo ndingoonesana. Unoziva kuti ndatoningirina apana ndotomhanya timu rangu ranga riri kokoti vandionesawo
the same updates. Nyaya idzodzidzi ndo zvavandipa vakandionesa nyaya yemadocuments iyoyo ekuchinjwa kwemadocuments kwaitwa kuna comrade Nyoka yemabhunu, ndo nyaya iri panapa. So ndisingapedzi nguva yenyu, kune avo vari muSouth Africa vanoda kuregister makambani. Uchida kuvhura kambani yako muSouth Africa, wobva waregisterwa FNB business account, pane vanonzi Mukoma Owen veEducation Research ishasha pakuvhura makambani emunhu ari muSouth Africa. Munhu asina work permit kana study permit vanokwanisa kukuvhurira kuregistera kambani, wokwanisa kuitawo mukana wako iwewe wekuti wakugona kuita madhiri ari kuitwa nevamwe ekuti vararamise mhuri naika kana kuti kuzowanawo matenda. Dzimwe nguva uri munhu weconstruction, unochera kana zvakasiyana siyana, matrenchi chaiwo, unocheka miti, uri weconstruction, uri security guard chaiye, unokwanisa kupiwa tenda ukatokanda mapepa ako ukatotaura kuti inini ndo zvandinoita, ndo basa randinoita. So contact him on the numbers that are showing on the screen. Mutaure navo Mukoma Owen veEducation Research vanokubatsirai. Kana mchinga mazobatsirika, kune vamwe zvekare vanoti tiri kudawo kuzoadvertiserwawo mabusiness edu sekuadvertiser kwamunoita raMukoma Owen kana sekuadvertiser kwamunoita kambani inonzi Education Research. Nditsvage ndibatei panhamba dzangu, motaura neni mongosiyawo chegumi. I think imega munenge maakuzviona kuti mukomana anobata basa zveunyanzvi. Ndogara ndakuitirai. Ndisingapedze nguva yenyu, rekedzai ndingokusiyai makateerera something mozondiudzawo zvamuri kufunga pane zvinhu zviri kutevera ipapa.